Go hot topic yethu yanamhlanje. Hi 326 Express. Hi Donna and Saki. I'm a lady animakore 32. Kumbataka zvaro 32. Asibaba vakaita mwana wekunze wataisaziva. Amai vedu vakashaya some 11 years ago. So mwana uyu wemsango came and introduced herself kwatiri. Achita mai vake had told her to look for her father before she passed on. She was 21. We just accepted her, but we just said aende kunogara nababa vairwara kumusha since ndivo vainge avinga. So we would send groceries and visit apo neapo. On one of the visits, ndakawana aine nhumbu, ndikamubvunza kuti ndiani nhumbu iyi, and wakaudza hama dzako here. Asi iye akabva atanga kuchema, and she said nhumbu iyi ndeyababa. He had raped her. I asked how and why, and I even said nababa, and he denied all the allegations. Chokwadi vedare, we believed her because baba vane nyaya dzavaizikanwa nadzo kumusha uku dzevakadzi vakangosiyana siyana. Nyaya yacho was supposed kuti iende kunotongwa namambo, but in the process baba vakabva vashaya. We didn't even bury him because how could he disgrace us like that? My brother even urinated on the coffin. I took this girl in, and it's been 6 years. She gave birth to a child, but the child looked nothing like my father. I took the child for DNA, and we didn't have anything that matched the both of us. I asked her, and she said she lied because she was afraid we would chase her away. Vedare, after what we did kunababa, what can we do to make things right? Tuenda kunoona hama ere todi kana kuti tongosiya zvakadaro. Here is hot topic yetu yanamhlanje. Naiwe. Yeah, and you see, Anzi, even the brother urinated on top of the coffin. Yeah. Huh? So the father was innocent all along. Shame. Poor man. Saka chiri kugara nemusikana apa parotomboda DNA kana nemusikana wacho uyu. That's what I think. That's my initial thought kuti parotomboda DNA kana ne iyeyu musikana wacho uyu tomboziva kuti ndiwa baba vakashaya here kana kuti because who would do that to their father unless uyu wachukuti ndiwe vakazobvuma vakati yeah. Apa pakaipa. So then she's asking kuti should we consult vanhu vekuba because obviously they're not in good books with the family, isn't it? Yeah. Saka they're asking kuti tonovaudza ringana kuti tongosiya zvakadaro after what we've done. Please let us know, guys. It's a serious mess. A lot of people are concurring it's a serious mess. Courtesy of Inbox, the future of money. I don't know, Saki. Quickly before I open my lines. You can open your lines, Donna. At this point, I'm still trying. I was reading, but I'm also trying to gather myself and just I'm getting people saying they should have done DNA in the first place. 6 years ago, DNA wasn't so common as it is now. And I think, you know what, especially zvinhu kumusha, you know how kumusha ukangotaura kuti amai vangu ningi aigara apa. Already that's DNA now. Yeah, kuti baba maitombovaziva. And then if baba vakatoti ndaivaziva and something happened, that was DNA enough. Hopefully msikana I hope askugara nemsikana uyu. Ufunga kuti anomukwadza. Iwe munhu anomaintaina kunyepa kusvika munhu aiswa pasi peguva achingonyepa chete kusvika yeah, okay. Hi, Maswera sei pasina FM. Yes, Donna, zviri sei? Polacho, mudiwa taura neni? Ndikuona kuti munhu ngaatsvaga vanhu vechikuru. Wanokwanisa kuvabatsira kuti vanokwanisa kuita so senyaya yacho.
I think ndo zvanyakwanisa kutaura hai ndaita mutete kwairi. Vanessa uringoshamisika paWhatsApping. Hi, you're live on Star FM. It's a bad connection. We've got messages. Sakila, Auntie, unfortunately, you can't undo the past. Plus, if the girl is their sister, the baby would have a familiar nature to the father, which means they are not related. So another one says, this is why the Bible rakati honor your father, not love. Kunyange baba vakatadza sevana maifanirwa kungoita penyu movaviga. Iko motoenda kumuri mozvininipisa mokumbira regerero kana muchiripiswa moripa and do the need.